ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi irari mwezuva tiri Mashonaland West Province kuChakari. Tingangoti maybe iri anda Kadoma. Uko tauya zvakare nechitiko chinosuwisa chitiko chemwana mudiki hatingati muchete but mudiki 2.5 years akatemwa Nedemo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba ndina Sokostina. Makadini Sokostina? Ngiyaphila unjani Andrew? Ewa tutanga chitine matambudziko. Hayi abonakala phela. Salibonani muli yeZimbabwe ikuhlangana njalo kolunye uhlelo namhla sokungelinye ilanga. Hayi phela sihlangana ngendaba elusizi sihlangana phela siseKadoma eChakari ngale phansi le lapho okulomntwana khona omncuncuncu umntwana oganyulwe lihloka eganyulwa phela ngubamncane wakhe. Elami igama nguThando intombazana ingeyako class. Soko nawe iri pano inawe inosuwisa uyezve ichishamisa. Is it possible kuti munhu mukuru angakwanise kutora demo achitema mwana mudiki? Ya izvi zvinonetsa nekuti andifunga kuti kana zvichinzi chero mwana atadza zvakadii angasvike pakusimudza demo achitema mwana zviti. Ndopa unoona isusu vana Neshamba tichinzi vanoda zvechivanhu stereke asi kana taakuchivanhu ndo yatinoti mhepo dzinenge dzasimuka. Ya dzinenge dzasimuka zveshuwa asi zvinotowanzoda munhu wapinda mudambudziko kuti unzwisise. Muri Zimbabwe regedzai tikupei chirongwa chezuva ranhasi, chirongwa chinosuwisa, chirongwa chisingatombonakidzi zvachose, chirongwa apo tiri kutarisa kuti chii chakaitika kuti mwana ane 2.5 years azosvikira mukuurawa Nedemo. Muli yeZimbabwe woti phela singakakhuluma okunengi sike silinikeze phela abanikazi bomuzi abanikazi bendawo ukuthi basichasisele ukuthi yini okwenzakalayo ukuthi umntwana omncane agcine ebanjelwa ihloka eganyulwa esifa. Sengwadzese tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Idzidziso kune vanoterera kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete anoda kuchitendero achida kuchiwanhu tese tiri vamwe chete uyewerere nje iri mai vemushakapu chakatika ndechekuti kwakanga kuri kuma past 9 dzemanheru kwakauya munhu tatorara ndobva amutsa murume wangu akati mukauye uone zviri kuita mufana wako ari kunetsana nevanhu kumakomba hatisi kukwanisa kumubata. Ndobva vamuka vaenda ndakabva ndabatirwa nehope vakabva vasovhura dhoo vakati my reason muka uone zviri kuita bamunini vako vauda kuuraya baba kumba. Ndakabva ndamuka panguva yandakamuka takabva tahwakurira kwana MAMHEPO. Ndobva vati ndikati ndiani zvika mheno ndimonya kuti ari kuridza chii mheno kuti ari kukachakacha chii koko. Saka panguva iyoyo ndakabva ndahwa vana mama nanabamunini vachidedzera vachiti barizini tizai. Saka tatiri mumba vakabva vada kuzvivharira dhoo mumba. Ndobva ndati aiwa musazvivharira dhoo budai pashe muri kunzi mutize. Vakabva vabuda vatiza. Panguva vakatiza vachangobuda mumba ndakabva ndaona bamunini trifosa vachisvika vakabata demo. Vakabata demo nefoni yavo. Demo vanga vakaribata kuruoko rwerudyi, foni vakailaita iri kuruboshwe. Vakapinda mumba ndobva vanditi barizini vari kupi. Ndikati vabuda zvikaenda tibarizini vari kupi. Ndikati vabuda panze. Ndobva vanditarisa ndobva vatarisa vana. Ndikati bamunini muruda kudii vana vangu ndokumbura muregerero vana vangu. Vakabva vanditarisa futi ndobva vatosimudza demo vakabva vatema
mwana wangu mudiki anga akarara pasi musoro vakabva vabuda pashi. Saka tingati hapana kana assistance amakakwanisa kuwana kana kuti mwana anga atofa paakatemwa ipapo? Mwana inini handina kana kunzwa kuchema kana kudii. Saka panguva yandakajamba ndichibuda pashi ndakafunga kuti pamwe mwana haana kufanira kuti ine handina kunzwa kuchema. Saka vana vamunini vangu vadiki vakabva vapinda mumba ndakabva vachiti munyauraya mwana. Saka iye vakati munyauraya mwana, iye ngatourawa wauraya mwana. Ndopandakaziva kuti pane zvaitika pamwana nekuti handakukwanisa kutarisa. Asi tichitarisa bamunini tingati vaimbozviita here zvakadaro kana kanga ari kekutanga? Havana mbobvira vazviita nokuti vana ava vaitoti kana vakaenda kumashops vaiti vavigira chero majigisi. Palast time inini nemurume wangu takanga takavhunika, murume wangu anga avhunika uroko, takadonha nemotobheki ndakavhunika gumbo. Vaitotenga chikafu, vaitotibatsirawo pakutenga chikafu kuti tiwane chekudya nokuti vanga vasingakwanisi kushanda. Zvoti mweya wakaipa wakangopindirawo musi uyu? Ndofunga kudaro. Tine urombo maite. Okay, kumwana anga kakura sei, anga nemakore mangani? Mwana anga ane 2 years 3 months. Kuona zvikuratidza kuti makapfeka nguo dzekuchechi, amuna kunge makamboudzwa here kana tsanangudzo kana mborotawo kuti pane chakaichityo chinogona kuitika? Tsanangudzo kuti akaudzwa zvakanzi ndiri kuona pamba penyu pachierera ropa, saka panofanira kuti panoimbwa hosana chopu chopu. Waive uri musi weFriday. Next week yacho akaudzwa murume wangu angaenda kunonamatira kune rimwe sangano kuti pedu pasina chechi musi uyu. Akabva uye ataura Friday makuseni next week yacho. Takabva tanzi tinofanira kuti vanhu vanoimba hosana. Saka vanhu vakabva vati tonoimba kuma3 nekuti taitova naye mwana wacho pamasowe uri musi weFriday. Svika tonoimba kuma3 tapedza masowe. Zveshuwa tapedza masowe takatouya tikatoimba hosana panapa musi uye wazotemwa. Pakabvu mwana wangu akashaika. Ndingati zvakaitika nezvekuti ndakarara ndiri mumba zvikuma past 9 ndopakabva pauyawo mumwe muzukuru wangu anogara kumusoro akati barizini kule barizini uyai mutitsiurewo mukomana kumakomba. Ari kuita musindo, anogona kukuwadziwa nevanhu kana kubayiwa nebanga. Saka ndakamboda kuramba ndikati rega ndinde nekuti akaurawa hapana zvatidadi tawana. Ndikaenda ine anogona kundiwisisa. Ndopandakaenda pamakomba padhuze nepano. Ndasvika ipapo ndobva ndamuwana mukomana aripo. Iye nhau yaitaura achinetsana nevanhu aiti mapwanyire tochi yangu, ndoda tochi yangu. Vakomana vanga vafanya tochi yake, vakamupa tochi yake. Akabudisa $1 mumwe. Zvikanzi iwe ndoda tochi yangu. Akabudisa $1 mumwe akati yandakupa plus $1 iri chinotenga tochi yako. Saka ndakabva ndasvika paipa ndikati monya uya kuno ndikuudze. Pano pari kuita noise nevanhu yandawa ndiri kumboka. Hapana kana mari yekuti ukabayiwa kana kuti ukakuwadziwa nevanhu mari yekurapisa hatina kwatoiwana. Saka uchande kumba unovata wotozongouya mangwana kwakachena wachera nevanhu. Akaratidza kusawisisa. Saka anga ne vamwe vake vanga nawo mabhuru ake aangaenda nawo ikoko matatu. Ndati vanga vari 4 mabhuru ake. Mabhuru acho akati munhu akadhakwa barizini. Isusu vamwe vake tokwanisa kumusumudza tonosiya arara muimba make. Saka handini achitibatirai zvinhu zvedu zvatati nazvo vanga vane maturuzi avo. Ndikati handikwanisi kuti ndikubetserei kusumudza munhu because akatanga kudii ruoko rwangu anogona kundidzimbira nekuti ini ruoko rwangu kwakabviswa plasta mai mai. Saka vakabva vandipa maturuzi avo ndobva ndavabatira. Ndobva tafamba. Airatidza kuwisisana nevamwe vake paaifamba ipapo. Inda ndiri mberi kwake. Saka takangofamba ndofunga pamwe 100 meters. Ndobva atanga
akabhidha zvekuti akavakurira simba wokumana wakamubata ndobva muregedza anga nesimbi yake imwe yanga asingati naye yanga akabata saka time akabhidha vachibva vamukurira simba voziva vakamubata umwe akabata uko saka umwe wacho anga akamubata akabva asumudza gumbo ndobva amukava zvisirizo saka time vakamira vakabva vamira uko iye ndo time yakatobva atodi sumudza simbi yaida kuwa vamwe wacho ndobva vati sudu kumonya unoitei unokuwadza vanhu ndonguva yakatoda kundirova nesimbi yayi saka ndiri munhu angatobvawo netochi yandaifambisa kuona ndichienda ikoko ndo yaakazokwanisa kurova saka time yandakatoona kuti munhu akutoda zvekundorova ndobva ndacheda ndobva ada kundirova mbozi yanga yakareba zvekusvika apa simbi yanga iri chizire ikasvika ndobva ada kundipa magwepiri ndopakasotoka simbi yayo mumaoko ndobva ndainunga ndobva ndakandira umwe mufana wanga naye asi munin'ina wangu ndikati ainda nesimbi kumba munhu anogona kurovesa vanhu akauraya vanhu nesimbi yakabata itori chise saka time yemukomana iye akatora simbi iyoyo ndobva ndamukandira nematurusi avo ndo time yakabva ndivinga akati ndakuda kutokutyora mudziva ndoda kutokuuraya ko ndaita sei nhaye muonya chichi saka akabva munhu aane muviri akabva andipinga akandiwisira pasi wacho akauya vakabata chindaikumba habari zimwe siyanai naye munhu sitokwanisa kuti kumusumudza ndobva vamubata gwepiri avatanga kufamba naye vachiinda naye futi ndobva vakurira futi chisimba saka ini ndaitofamba ndichienda uye anga aenda kunoisa maturusi avo kumba ndiye akanomutsa mama nababa ati uyai monya zvaari kuita kupi uku hasi kuwisika saka ndakafamba ndobva ndasangana namama apo achitoenda ndakatoramba ndichienda kumba kwanogara vana mama nababa ndo vakaenda zvavakanotaura navo ndo vachatsanangura ina handizvizivi saka ndafamba ndokuenda pamba ndo kuzobva mama uko kwanga vakasara monya nemabhuru ake ndobva vauya vese saka time yakasvika pamba vana mama nababa aingoratidza kuti munhu aitofambawo zvekuti asi kuti asina hanya ndakafunga kuti pamwe aroda unopinda mumba make vafambisa ndobva asvika akaringaringa paruvazhe aratidza kuti aitsvaga chikununga ndobva ashayiwa papakaveiswa moto pashi papane huni yanga anayo ndo yaakanovhomora ndobva adzingirira mabhuru ake ndobva atiza saka akandiona ndandakamira nechekumashure kwamai ndobva atanga kuuya futi kuna mai saka ndakaona sekuti munhu zvaatoda kutoita ari kutoda ini ndobva ndatiza ndobva andidzingirira saka kwakukakaita chirimo haana zoona kuti ndakapinda nepapi ndokuzobva adzoka ndokudzoka kwaakazoita kumba kwana baba uko saka vaimutsiura ndi vana baba vachiti ko unoitei ko monya unoitei ndokumutsiura kwavaita saka akabva amira paya vachimutsiura kudaro ndobva amirisana nababa ndopa danda rakaingori naro akarisa apa kare ndopandakaona atarisana nababa achiti ndoda kukurova ini danda ida kuratidza kuda kurova baba vane mashoko akataura vanogona kuzomatsanangura ndopaakatanga kugwisana nababa achiratidza kuda kurova baba mama ndobva vamira pakati akati amonya kana uchida kuuraya chiuraya ini anga vakamira pakati sezvo takaita pakati pakamira ivo kana uda kuuraya chiuraya ini saka aratidza kuramba achida kugwisana nekurova baba achiratidza kuti anga asingadi kurova mai achiratidza kuda kurova baba saka akazongowana kana kekuda kunorova baba nedanda pandobva wabata danda ndokumubata kwavakamuita ndobva vati uyai ndamubata uyai mumusunge timusunge ndobva tamusunga maoko kana tikamusunga maoko munhu anenge angachimwa chapomba nevamwe wake kudhakwa kunogona kudi idoro rinopera ndobva tamusunga maoko ndobva tamuisa mumba make maanorara ndobva tamusungirira pamubhedha wake makumbo asi tasina musunga takadai kumusunga takangomusungawo tichiti hazvedoro ndobva tamusunga takadai atanga musunga netambo yeredhiyo tikazoisa rupu yaya dzavanoshandisa kumakomba pamusoro ndobva takamusunga nazo ndobva takiya dhoro rake nekunze ndobva tati kana kwaedza dore rapera saka adaro ndobva takiya dhoro ndobva ndakauya kumba kuno kuzorara ndisati ndamborara ndakasvika ndikamutsa mairizini vava vakatovata
Tamarizini mukai zviri kuita bamuni venyu asi kuhwisisa vanga vachitonetsana nababa vachiti toda kuurayai ndoda kuurayai. Saka mukai muzivewo zviri kuitika. Munogona kuramba makavata muchinzi auraya munhu muvhunzo mutadza zvafamba sei. Ndopavakamuka paya achiratidza kungovatera. Sanguva izova changomuka ndopavakamuka ndaiti varondedza vari pamukova. Ndopatakatanga wati ko uku kumba kunogara vana baba. Saka ko indaifunga kuti pamwe kudanga pamwe hameno zviri kuitikawo pamwe vari kutsvagawo matandeko vese. Saka nguva idzodzo ndopandakazowa mai vachidedzera. Ndichitoona vakalaita matochi vachiuya vachiratidza kuteera shure kwake mukomana vachiti barizini tizai. Saka ndakamira apo ndobva ndati zviga ndizvivharire pai mumba. Anzi munyari kuuya ikoko Nedemo tizai. Ndakafunga kuzvivharira mumba. Mai rizini vakati mungazvivharira mumba munhu achiti ari kuuya Nedemo anogona kugwaurirai dho akakupindirai tizai. Ndonguva dzandakabuda ndikafamba ndakadai so. Saka uku nemunhu aifamba achiti chocho anoratidza kuti mabhururu ake anga asati aenda kure aingoona kuti chiri kuitika. Saka time yandakaona kuti chocho nechekunoku ndakafunga ndiye andigarira ndobva ndatowedzera kutiza ndakadai so ndichienda. Ndobva ndaenda ikoko. Saka ndichifamba inosvika nechekumakware amungoona ruko. Ndopandakawa yowe mhere kunoku. Apa patove nematochi awanda bhozi avaimutera vana mai vaingoteera sure kwake ndokudzoka kwandakaita. Tikatowana mwana aitonzi mwana atotira. Anga adutira bada zvekuratidza kuti pasi. Ndakatosvika ndikamubata ndikaona kuti mwana uyu akuwadzira. Singaiti. Ndopataka vamwe vakaona vamwe next door edu nevamwe vakangowawo rusha vavatouya zvekuti papatowanda vanhu. Ndopakamanya vamwe vakomana kumashopu vakanotsvaga mota. Umwe anonzi Prosper Shai ari pamashopu ndiye akakurumidza kuuya nemota. Nguva idzodzo mwana asati ambodi. Ndobva tati manyei nemwana kuchipatara anobatsirikana. Ndobva tatomutsa zvakadii kuchipatara? Kuchipatara kure kupechwe. Saka takabva vauya ndobva mai vacho vaitochema vari mumba. Ndobva tatonza mamwe mabhururu akauya akatoti munhurume chitoshingirirai timanye nemwana kuchipatara mabhururu nemuridzi wekombi. Ndobva vakanda vaisa mwana ndobva vabata mwana anga atoiswa muchimu akaputigwa nejira. Ndokubuda kwatakaita nekombi mai vacho havana kuzokwanisa kunge vadedzwa bhoza munhu anga akatoti saka zvangoitwa zvekarikiriki. Ndobva mai vasara varoti iwe munhurume chitozvigwinyisa bhozi ndiwo wakatogwinya totoona kuti mwana abatsirikana. Ndobva mota yarovha takananga kupechwe. Tasvika papechwe takanotena papechwe nerodhi yatosishandisa kuenda nayo papechwe. Asi takaratidza kurasika pachipatara takatopatsvaga tadarika tadii. Ndobva tatomboburuka ndofunga takatomboita 10 minutes tichitsvaga pachipatara tichiti pamwe kuda pakachinjiwa gedhi. Saka nguva iyoyo ndakabva ndati panhu apa zvatiri kupatsvaga regai ndifone tsano vangu vari kukadoma. Pandakakuwara vakandibatsira kunondipinza muchipatara chekukadoma. Saka ndo vanogona kuti heupa chopu vanogona kusana kutibatsira kuti tinopinda mukadoma. Ndobva ndavafonera ndobva saka chihandei kukadoma kombi ndobva yamutsiwa takananga kukadoma. Ndobva takanosvika takasangana tsano kadoma. Takasvika pachipatara ndobva tatsvaga gadhi wepapa hatina kunge tamuona pachipatara asi kugedhi vavariko. Ndobva dhiraivha aridza huta akaridza huta nguva refu taingofamba tichitotsvagawo kuti tingabatsirwa nani tiri muchipatara imomo. Saka pakazongoita umwe akabuda handizivi kuti ndiye gadhi kana kuti manesi acho asi vari vechirume. Ndiani kwari kuridza bhera kati hatisu toda kuti tibatsirwe tine mwana kuvara temwa Nedemo. Saka mwana wacho akakuwara zvokuti kumbira kuti mutibatsire chopu. Uyu anga ari wechikadzi watakataura naye akati saka munomuita sei? Tikati tinokwanisa kumusumudza anosumudzika. Zvikanzi alright siuyai naye. Ndopatakadzokera kukombi vakanosumudza mukomana anga akamubata tikaenda naye. Chingopinda muchipatara akatanga kurutsa ropa
tema azvakaita masigati gati achibuda nemuromo rimwe nemumhino asvika achibva tanzi muradzike apa zvikanzi pari kudiwa kati mungauye tidindise kati kuno fara tinoiso hatina chatauya nacho tingori vanhu vangogona dambudziko tikatosumuka izvezvi tisati hatina kana chatagadzira kana mari yedhiziri remunhu watatashandisira kombiyuta tisina akangouya nekombiyuta yakatibatsira saka hatina kana chatinacho tiri kuda kungoti mwana ararame zvikanzi alright ndobva umwe wacho andidana murume ndobva andinyorera bepa rakandinyorera jena atidzokera ndobva akabvunzwa mwana anonzani misheu moyo alright saka mune bepa tsamba yekupolisi tikatsamba yekupolisi hatina tatoona kuti too late kuti tinde kupolisi tichidai mwana achidai so saka tati mwana akatanga abatsirikana vamwe vanoitawo plani yekutsvaga tsamba yepolisi mwana achibatsigwa kanzi amanje hatikwanisi kurapai kana musina tsamba yepolisi nekuti isu kwatiriwo ichi imhosva saka takabva tamanya papolisi yemukadongo tikasvika tikatsanangura tikanzi matosiya imwe polisi ikoko ndo vanokwanisa kubatsirai takazama kuvatsanangurira dambudziko redu tikati aiwa tibatsireiwo mashefu nekuti zvinhu zvakadotiomera saka ini ndakati kana muchiona kuti tingave tichinyepa pachitiko chaitika chinyorerai ava tsamba vanorapisa mwana ini hainyumondisunga ndoita musungwa wenyu nekuti mwana ndewani ndewangu kuiswa mabata zvamunoda manotora zvamuda unotora panzvimbo asi mwana abatsirikana vakati isu pari zvino hatikwanisi kubatsirai kana musina kunge mabatsirikano ekuchakari tikatifonere baba kuti vatibatsire ndopakazoti nguva idzodzo mukoma wangu mwana wamudhara ndiye akafona akati madii tikati hatiri muchipatara tiri kupolisi taipandwa tsamba yepolisi dai mamanya kupolisi manoita kuti tipiwe tsamba yepolisi mwana arapiwe bosi kuno vari kuti havazokwanisa kutibatsira hanzi hando kwatiri kutoenda nditori nababa izvezvi ndiri kutoenda nawo nemota alright saka vaitoti tiri murodhi takaramba tichingotaura nawo mapurisa taura saka tatotaura nawo takati wandei tikati hana uri kuti wandei kuti mamusi kuziva chimiro chine mwana ende mwana wemudiki zvekuti anoda kukurumidza kubatsigwa hanzi hatiri kuhwai njero mungataura mese kuti tingakubatsirai sei mitataura i1-1 tigone kukubatsirai saka nguva idzodzo ndakaramba ndichifona ndobva ndafonera mukoma kati madii zvikanzi hatiri kutoenda tave palanzi ipa ofisa vari ipapo foni nditaure navo vati hatiri tibatsirei ofisa hatiri kuenda kupolisi saka dai mabatsira zvekuti mwana asanokubatsirikana chingoitaiwo zvekuti mutinyorewo bepa rekuti asanokubatsirikana tiri kuenda kupolisi kuti tifambire nyaya dzacho mwana achibatsigwa saka vakazoratidza kuwisisa vamwe ofisa vanga vari papo ndobva vatinyorera tsamba vakatinyorera ndobva yapiwa vamwe zvikanzi iwe chisara ndoda kuti nditore utsanangure zvaitika pagiraundi iwe tombosara newe ava nga vachiinda vanotsamba yekuti mwana asanokurapiwa ndokubva vaenda ndopandakasara ndichivhunziwa chii chaitika zvafamba sei ichirondedzera ava vatoenda kurapisa mwana kusvikawo vakanorapisa mwana vakachidobva vazodzoka vakati handimi muri kudiwa muri kunzi musare nemwana bhozi hamuna kuuya namai vemwana mabudiro ataita kwakwatoo kumanyamanya sevanhu mota yanga ichingori nevanhurume mai vanga vachiratidza kuti vanga chiri kugwadziwa nemunhu zvaitika saka ndokutobuda kwatakaita muchipatara ndobva ndanzi iwe ndori unosara nemwana kusvika mai vemwana vauya muchipatara umbonosara uripo kwakanga kune munin'ina wangu anga asarako ndingati ndozvandogona kutsanangura kusvikawo tazonge vapinda muchipatara batsirwa achinzi anofanira kuti mwana aende kuHarare mangwana saka ini ndandaenda ndisina hembe ndatone hembe dzakasviba zanza ukwanisi kuti mangwana panoenda kuchipatara uende wakadai saka iwe unozoenda mangwana ndo zvakaitika ndakwanisi kuti uende wakadai chisara uchidi usara nemwana saka tangange takangomirira kuti uyu takange takangomirira kuti naui
mausiku achewa ndo pakabva pauya vana baba nemukoma anga netsamba yepolisi titori mupolisi ndobva vazonge tizvai kudii zvikanzi mwana ari kunzi anofanira kuenda kuHarare. Saka mukoma vakati iwo chiinda kumba wangaone mari. Ndikati handina kana mari, zvinhu zvaitika izvi ndandisina kana mari yandandinayo. Zvikanzi chienda kumba unotsvaga mari. Kana watsvaga mari kuseni panovhugwa chipatara iwe unenge ufanira kunge wava kuno umbonotsvaga kana une vanogona kukwereta mari umbonokwereta. Saka ndakadzoka kuno nekombi yaivakomana vaye ndikati hazvi muchipatara kwaitozodzoka mangwana. Saka hatindei mangwana ndopatakauya kuno tichibva tazosvika panapa hatasvika zvekumapasti 3 ndobva ndambosvika mumba umu ndobva ndakaona munana mai nevamwewo vemuarea vakavata ndobva ndakwanisa kusvika mumba umu ndobva ndagara. Hatina kunge tavata nevandakabva navo vakati iyo hazvingakwanisi kuti tikusiye bozi munhu hatizivi kuti anokufungirei nezvaaita mwana mudiki iwe anogona kutokutema. Saka tombovata newe. Saka takangopinda mumba umu ndobva tavata pabenchi ndobva tagara kusvika kwaidzi kusvika kwatochena. Saka kuseni zuva tichangotanga kubuda ndakuti rega ndichibatawo vanhu vanokwanisa kundibatsira nemari nei. Ndo pandakafonera mukadzi anga atouya nemota nana baba vanga vabva ndiwo ndakafonera ndikati nhasi kwakamira sei kuchipatara zvanzi mwana atozoshaya. Ndo pandingagumira ugona kutsanangura ipapo notenda. Munin'ina wenyu tingati aizikanwa nekudhakwa? Asi munhu aidhakwa kumwa doro aimwa but zveapa asi munhu aigara achingomwa doro. Tere kunzi Monya airovana nevanhu here kana kuti ngerungori structure yake? Structure yake mwana angozvagwa akaita mugiant kubva ari mudiki. Saka akangotanga kunzi Monya kwatori kudhara achitori mudiki zvekuti kachiri pamwe pazera reiyewa akafa ndopaaingonzi Triforce. Iye anonzi Triforce hanzi zita rekuti Monya aingori munhu mugiant chingonzi achimonya ichi chimonya ndo zita rakapiwa. Asi tingati pamwe nemunin'ina wangu tine kumwe kukonana kwatatakaita kana kuti pane vamwe vanhu vandandakakonana naye vanowirana naye apa pasina kana futseke kana chii hapana patatakatukana hapana patatakatadzirana kana muarea ndinaona kwako ingave mhosva yake here munin'ina wako kana kuti panogona kunge paine mhepo yangomugarawo? Munin'ina wangu kuona kwangu haisi mhosva yake nekuti iniwo semunhu angave nemusha wake ndichifambirawo musha wangu nezvandofambira ndine zvandofambawo netsanangudzo dzandosafamba ndichisangana nadzo kwati wandei kubva kumashure kwese. Ingati kubva pandakakuvara taingosangana netsanangudzo dzekuti baba muri kufanira kuti mufe. Mukasafa imimi pamba penyu panofanira kuti mwana wenyu kana vanin'ina venyu pane munhu anofanira kufa gore iro rine. Ndini mbuya wake mubereka baba wake uri muzukuru wangu. Ngati zvakaitika ndezvekuti pandakatangira ndepekuti pane wakauya akamutsa akati Triforce uyu ari kunetsana wanga achinetsana nevamwe kumakomba asi iye zvino pari zvino akunetsana nemukoma wake zvekuti wakuda kutogwisana. Saka watati kudomukonewa. Saka ndakabva ndamuka ndobva ndapfeka ndobva ndatora light ndobva ndandofamba ndikaenda kwavari ndobva ndasvika ndikaona akatsimbirigwa pasi nevamwe vake vachingoti usadero ndobva ndati ko zvaita sei kona iwe Monya zvaita sei. Haana mbondipindura. Pakadero seizvozvo ndopaakabva vasivhura ndobva vakurira simba ndobva afamba achifambisa achienda kumba uku ndakafamba ndichitevera semunhu aiwa gumbo ndichitevera kumashure kwake. Ndobva ndasvika pamba ndobva ndakaona ini ndisati ndambosvika pamba ndedistance ndakaona akabata danda achidzingirira mukoma wake achimanya vachikwidza vachienda vakadai ndikuti naiwe ko zvaita seiko chiko chambokugara nhasi zvichiko chaitika. Anga
paakadzoka uku baba vacho vakabva vanga vabuda mumba ndobva vati ko naiwe tirifosa unopenga here unomwa doro zero rakadero kuti udiko idoro mhani rari kumwai. Akavapindura mashoko kuti muri kutoti idoro harisi doro iro ndanchitoda iyemwi. Saka akatanga kuvuya nedanda kuna baba vake adovarova nemusoro kudai. Saka ndakaenda pakati ndobva ndati Monya kana uchiuraya uraya ini usauraya baba vako. Uraya ini Monya usauraya. Akati handina basa nemwini muri mutogwa kwandiri ndoda baba vangu chaivo ndoda weropa chaivo. Saka wakaramba tichingogwisana takadero sezvi takagwisana kwenguva refu. Iye achingogwa nokuvarova iwe vari seri kwangu achigwa nokuvarova zvichikona. Saka ndakabata danda rangu ndobva ndati ndoda kuchikurova iwe. Akati ndirovei. Saka ndakanga ndakabata danda riya ndingogwa nokuti ndivhike danda riya. Saka iwo paakangoda achigwisa kuti anovarova kudai danda riya iwo vakabva varibvuta danda riya ndokumupundikira. Ini ndokuinda ndokusvika ndokubata ndobva tamubatirana ndobva tati chiuyai vakomana musungi. Saka vakauya ndobva vamubata ndokumusunga ndokusunga mavoko nemakumbo ndokusunga vakadai vakabatanidza ndokutora tambo ndokusunga umo muchiuno ndokutora tambo yanga yakasunga makumbo ndokuidzosa futi kuno kumusoro kwako kasungwa mavoko ndokukatai. Tingati uko kumberi uko tambo tinzwe inawo yacho chatanga chida kunzwa mimi semaonero enyu semafungiro enyu chii chingave chikonzero chakaitika kumwana kuti azotanga kuita mafungiro akadaro. Ini ndongoona sekuti hamhenu imwe mhepo yakangofamba pari nokuti sinzi haasatambozviita kana kusangana nazvo kuti titi ungati wakakonana namai guru kana kuti nemukoma kana kuti nababa hatisati hanga asina nyangwe kuti zuva iroro une munhu wanga akonana naye pasina. Asi takangozoona zvava izvi zvakuitika kuzosvika vanhu vamukira mumba kusvika azonogwavura wakagwavura hwindo nemabhagilabha kugwavura kukanda pasi kubuda nepahwindo. Ndopakabuda nepahwindo ipapo agwavura. Ini ndaive ndiri mumba ndadoradza kuti ndandopinda kuti ndivate. Baba vacho pavakadera vana kunovata vakangobuda panze. Saka pandakati ndiri mumba ndakawa kuti kudira zvine simba ndobva ndamuka ndobva ndagara ndichidotarisa kuti ndibude panze apa. Ndakawa mutsindo kuridza. Wakapinda mumba akabata demo akasumudza kudai achiringaringa pamubhedha pandaiveri kudai achiradza kuti waitsvaka baba vake. Saka wakavashayiwa ndingoti naiwe Monya kochii wakavashayiwa ndobva abuda ndobva asvika atanga kutema chimudhudhudhu. Achitema chimudhudhudhu ndingoti ko naiwe kochii chaitika pauri wanga asingandipinduri. Apedza kutema chimudhudhudhu wakabuda wakangobuda achifamba achiuya kuno. Ini ndobva ndakabva ndabudawo ndichitevera. Ndobva ndadoona kuti kwari kuinda uku uri kuvinga mukoma ndobva ndadanidzira ndikati baba rizini budai baba rizini budai. Akaramba achifamba achiuya. Ini ndakarambawo ndichiuya ndichifamba. Saka iye achidosvika ini semunhu anga asingakwanisi kufamba spidi yake wakangosvika achiiradza kuti wakarova dho achipinda mumba hameno zvaakataurira namai guru vake mumuasi. Ndopaakangosvika achitema mwana ndichitosvika apa ndichiwamuroora achiti mama mwana wangu wafa. Ndichimupinda mumba muya ndichisvika ndichisumudza mwana kudai handangoona ropa mumuromo nemumhino nemuzheve hazvichambobetseri. Ndokuzoenda kwakaita mwana kuchipatara ndobva zvangopera zvakadii. Zviri kunzi aitaura kwamuri nababa ndizve ndiwawo mashoko andataura iwo ataura kuti angoti ini ndoda urudzi kwangu ini baba ndima ndoda kuuraya ini achitarisana naine kuti mukoma wanga atiza. Ndo mashoko aiwawo. tichiongorora hedu pasina tsaona yaitika iyi muchimutsanangura mwana wenyu munhu anga akaita sei makuriro ake neunhu hwake. Wanga chingova munhu anga akangonaka akangoita sevamwe vana akangonyarara wanga chingovawo munhu akangoita sevamwe vana varipo pamba. Hapana chandaichimboti ichi ndo chandingati ndo chiri pari chandanchiona changa chakaipa handinawo. Muchipindawo zvakare chechi yaaipinda iye uchechi waidoenda kuchechi zvokuti wanga asingaendi zvake zvokuti mazuva ose masande ose asi kuchechi waitori munhu ainda zvokuti anga asina mazuva akamangani avatobva vatoburuka mugomo mavava vari kumutsanyo nevamwe vanga achinamata navo vakanga vachitori mugomo achitova munhu waitofambiravo zveupenyu hwake waitofamba achitsvagawo kuti upenyu hwangu ndodii.
Asi mukutsanangura kwamboita mukoma vataura kuti zvakambotaurwa kunzi kuchadeuka ropa kana kuti pane vanofanira kufa. Imimi sevanhu vakuru sevabereka munambobvira here makafamba kuti mutsvagisise kuti chii uye zvinogadziriswa sei? Ini yangu sekuti ini ndiri mutogwa mukati memuchauro. Handachandingakwanisa kutaura. Zvokwanisa kutaurikana ivo baba vakabereka mhuri yavo. Ndofunga tsanangudzo chitiko chitapuwa yakakwana unless paine zvimwe zvasaririra. Asi chatanga chida kunzwa choti mwana wenyu uyu muchimutsanangura imimi angari mwana akaita sei, tingati mwana akaita sei character yake? Aiwa, mabvunzo zvakanaka vamubvunzo ndoona achida kudopindura. Inini character yemwana wangu achikura character yanga yakanaka. Asi pane chinhu chimwe chete chandati kana ndikatarisisa patanga kuti akumwa doro. Ndechekuti ndaiona kuti auya akamwa doro asizvo zvinoita vamwe vanhu vanodhakwa. Rairatidza kuti rinomukurira. Asi iye achirida kana asina kumwa doro haanga asina kana dambudziko. Asi ati kana akaratidza kuti amwa doro achoroga kavara anenge ava kuita zvaitaratidza kuti zvasiyana neupenyu hwake ishwara. Saka zvokuti ini ndaingomutorera pakuti uyu anonzi marambadoro hafaniri kutombomwa zvachose. Asi iye vaingoritsungirira hake semwana achirida. Ndo maonero andaiita inini. Asi sekuona kwenyu ipapa airamba kuti muri kuti ndakadhakwa handina kudhakwa, ainyanyoti problem ndeyei? Fanika zuva iroro angati hana kudhakwa, anga akatodhakwa because vamwe vacho vakatobva vatobudisa chapomba chaanga chimwa. Doro ranga chimwa iri old chateo. Ndobva ininiwo ndiri mumwe doro but musi uyo ndakangoriramba. Handisi kuti ndainyimwa chii. Vakatorasa doro rake ranga naro kutoti anga atomwa doro rakawanda because ndakazobvunza vamwe vacho vakati tachinda kumakonzi kutournament yebhora yai. Saka kwaenda kutournament kuya vakati zuro takamwa doro rakawandisa saka nhasi hatingaenda takamwa doro vakati aiwa kubhora kudanhu vakadhakwa. Kurati vakatanga doro kuri kuseni vachida kunoenda kubhora vakadhakwa. Vakadzoka futi vachingori naro. Saka doro anga achitori naro musi uyoyo. Zvekuti ndobva ndakangotorera kuti iri doro iyi. Saka tingati isusu pane nhau yedoro apa. Asi sekuona kwenyu idoro here kana kuti pane mhepo yange yamugarawo zvakare kuti azoita maitiro akaita musi uyu? Zvinozongoita sevanhu zvinodzongona sekuti panenge pane mhepo nekuti kana munhu akaita chitu chiko chaanenge asina kumboita dzimwe dzenguva ni mhope inogona kungopotera seri kwedoro. Tongoti idoro but iyo yashandawo kuti vanhu vachati idoro but iyo yakavanda ipapo mhepo yacho. Asi takangona sekuti idoro but asi mhepo totongoti inofanira kunge iripo nekuti nambozviita zvinhu zvakaita zvoenda asati tambosangana zvonyange kurudzi. Zvangotangira ipapo kuti kune munhu anonzi akauraya munhu kana kuti wakaita chitiko chekutema munhu. Baba vemushakabvu vanga vachitaura kuti pavaifamba idzodzi pachadeuka ropa vakambouyawo here kwamuri sababa kuti baba mukufamba kwedu ndo nhau yatiri kubata iyi kuti pachadeuka ropa tingaita sei tigadzise nhau iyi? Inini handisati havana kumbouya vachizuwa nyaya iyoyo nekuti ainangu chechi handiwanzi kuenda asi kunoshandigwa ndoinda kana ndine zvandinetsawo. Zvenyaya yeropa handisati ndanyanya kusangana nayo kuti ichafamba yakadini. Asi aivo kuti vati vakambouya vakati ngatimbotaura nezvenyaya iyi ndabata zvakati zvikati tifambe tese hatisati tamboita izvozvo. Unless dei vakanga vatombotaura zvipemwe kuti ngadai takafamba tese takakurumidza kuwana nyaya ipi. Asi sevana vanongoenda kuchechi dzavo vanogona kunoprofitiwa ikoko vogara nazvo mwana dzavo vachingoti tichazvivharidzira kupi ikoko. Asi kudai vanga vakazviwana vakati hatiwonesa nei taingoenda kuvaprofita tese. Alright baba, tichitarisa kumashure tingati kumhuri kwenyu kudzinza renyu amune here chiitiko chakadaro kana kuti zvakamboitika kumashure zvatingati maybe ndo zvinogona kunge zvakonzeresa dambudziko iri? Zvekuita sekuti kune munhu akaponda munhu kana kuzila kuna zvisati tambosangana nazvo kunze kwedu kuti kune munhu akaponda munhu. Kudangu kandakanga mwasiri kukura kwandakaita ndofunga ndindotori munhu mukuru sitere kurinza kwedu. Kubva kumadzeteguru edu asati tambosangana nyaya yakaita saiyo yakangotangirawo ipapo. Vana venyu vakawanda zvakadini vakomana? Vakomana vangu vakomana vangu vangani kunhambuya vakawanda ndikuri avapo kani vangani? Okay, 7. Vakura havo vese? Vatatu ndo vaduku chete asi vamwe vese vakura. Vatatu ndo vadiki.
saka ina handizivi vana vanga. Saka tiri kuti isusu ava vatataura nawa ndo 1 nai, then uyoyo akaponda munhu uyo ndio wechituka. Pane mumwe asipo ka vakomana pane mumwe mukuru wakashayika, akakura angatiwa nemusha nekuti waini tiri kubvunza kudaro matauro ari kuita mwana ari kutaridza kuti mumhuri panofanira kunge paine vasina kuchena. Ndo manzwiro andaita, manzwiro aiita kuchechi. Mungati kudini pfungwa dzakadaro? Zvingavepo here kuti zvinhu zvokungotiwo munhu anenge atambudzika anongoudzwawo maproblems akasiyana? Inini zvokuti mumhuri munenge pane anenge asina kuchena handikwanisi kuzviramba, asi kuti ndinogona kuti vanogona kuzviwana vachizvichengeta vasingadi kuti zviite zvinhu zvacho pamwe chete. Asi kana dai zvazviripo dai vachizvijekesewa taingoti tionesane panyaya ipo, nokuti hakuna munhu angati uyo wakachena kunze kwen'anga kana muprofita, and unless kana vanhu vadosvikapowo futi mese panzvimbo iyo. Okay, asi pane ava vakashaya, akashaya sei? Zvakanga zvakanaka here? Akanyatsorwara here kana kuti zvakangoitika kungofa kwacho? Aiwa, hapana kumbojeka, akangosashaya inonzi accidental futi, zvangofanana nokuti akarohwa namahora. Kutenda inokusvika kwamaita nyaya yakaitika pana inosiririsa zvikuru, uye mwana wakashayikirwa nemwana uyu ndiye mwana wangu wandakazvara ini, akazvara uyu ndiye akazofigwa nemwana. Saka enda ndisipo ndiri Gweni, ndakasvika musi woyo manheru, musi weFriday manheru. Ndasvika Friday manheru dzimba dzangu dziri pamira apa, ndichiya ledhoi pano. Saka ndasvika ndavata ngati regai ndichivata. Saka pasati kuma 11 12 ndo pandakafonerwa, mbuya uyai kuno kwaMairizini, hakuna kumira zvakanaka. Ndakauya ndichisvika ndakawana zvinzi kuri kudiwa neMairizini mwana watemwa namonya. Kutemwa pazvi kanzi kwai watemwa musoro, watakurwa waenda kupi kuchipatara. Saka pakasvika mota yemukomana mukuru wepano achihutakura kuti autora uyu aende kumwana kuchipatara. Ndobva ndati haangaendi oga mwana nazvo aona zvinorema, chiregai ndiinde naye inini. Takapinda mumota ndobva taenda, tanosvika kuya nobva hanzi mauya ndiwo mai vake. Ndikati hongu ndiwo mai vake, ini ndiri mbuya vake, mai vamai vake. Zvikanzi ati manje tongoda mai vake. Ndikati nhai mbuya, munoonawo zvaitika apa zvakaoma, zvadiwe kuti ndipinde ndione situation iripo, nokuti handina kuona kuti atemwa sei ndandiri kumba kwangu. Zvikanzi muri mbuya vake chani? Ndikati hongu. Zvikanzi chipindai. Saka ndakapinda ndakaona mwana akaiswawo kuzichani bhati situation yanga iripo yaichirema. Ndikaona kuti nemama nesi ari kungoda kuti chete zvinhu zvidiwe. Ndikasaka mama anga kuti kudii? Zvikanzi aiwa tati tinoda mai vemwana kuti vagare naye tichimirira kuti aende kuparire nyata. Ndikati zvikanzi ndikati ndanjikumbira kuti seni ndini mbuya, dai mamurega uya abuda ndisare ini ndiri mupi, ndiri muno, nokuti zvaaona achitemegwa mwana akatarira zvakaona kuti agona mashura iwawo. Zvikanzi mai mutemo muno muchipatara utenderi, sirongoda mai vacho. Ndikati ko ndikagara hangu kana maona kuti vakuya vekodzinga ndobuda hangu ndotiza. Zvikanzi aiwa hatitombotenderere ndemotozoshungurudzira. Saka ndakangobuda tichiinda kwatakanovata, but hatina kutombona takangowata takagara kuti tikurumidze kudii kudzokera. Tichidzokera ndakaona muzukuru wangu akangogara pachakadai. Ndo pandakatanga kuona kuti zvinhu zvese zvadii zvamira wrong. Ndichimubvunza kuti ambuya mwana wangu afa kuma5, zvinhu zvakandibata, asi ndikafungidzira monya uyu muzukuru wangu andoziganyisika naye. Vana ava anga achivada mufungi. Every time ndaisangana chero pamagirosa apa akazvibata maoko chimukoma chacho nechazvanzi chacho achitozvitengera vana vangu. Ndikati ko wabatwa nei mwana wekuti nhasi azotema mwana wake waida kudaro? Saka zvinhu zvinongondibata. Saka ndichizonzwa nekugara kwedu tiri pano achinzi ari ngotendera akatiza vanhu akadai. Chimunun'una chake zvinhu chamuona akavanda apa achingochema kuti kuvanhu vaungana pamba chii chaitika, ndiudze kuti chii chaitika. Saka zviri kuratidza kuti pfungwa dzake dzadzisiri normal. Paanga zvaita senormal ndo paanga akutarisisa kuti kuvanhu vaungana pamba nevechechi
chii chaitika pamba. Saka ndinotoona kuti dai kuri kuti hurumende yapindira kumapurisa kuti kana awa zvinhu zvakafanana sezvizvi dai vambonyatsoitawo very strict, uye mutemo muchipatara dai vaichinja vatibetserewo kuti tibatsirane kana pane pakaoma kudaro vatitendedze kunge tirimo, nokuti vane vongoita sezvinhu zvisina basa asi zvinhu zviri kubata vanhu. Izvozvo ndinokutendai zvizhinji. Ndini hangu ndakazoudzawo utungamiri hwangu hwokumusoro kubva province DCC chichi vakauya pano ndikati ndinokumbirawo kuti nyaya imwe ifambisei kuti tionewo kuti zvingafambisiwe sei. Ndini ndakakonzeresa izvozvo mazvita henyu. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho zuva ranhasi. Ndofunga mavanzwa vataura zvakasiyana-siyana, asi panyanyondibata panhoroondo yaitwa pano kunyanya nababa vemushakabvu inhauka tingati mahealth facilities edu emuzimbabwe achikasara. Munhu unosvikira kufa asi paine mukana wokuti unokwanisa kunge uchiyamurwa. Ya, liqiniso muli eZimbabwe kule ndaba lathi esibambileyo singakakhangeleleyo ukuthi umntwana wabulawa njani kwenzakala njani, kodwa ngecondition adi lo mntwana lo besiye ezibhedlela zethu phela kuleli lizwe bathola ukuthi usizo lwakhona kungani kuyadondelwa kuyaphuzelwa ukuthi umuntu ngesikhathi sakhe engakakwanisa ukuthi afe uyakwanisa ukufa phela engakancedwa. Nearest hospital engenzi 20 kilometers away, but kwavakazoenda kuKadoma which adds up to maybe another 30 pamsoro, which is about 50-60 kilometers away. Zvinoratidza kuti utano hwedu hauna kumira zvakanaka. Ndo chekutanga. Chechipiri zvakare, andiziva hangu kumutemo mapurisa kana muchinge masangana nezviitiko zvakadai so, especially tichisa age yemwana 2.5 years, pombonzi aiwa toda nhoroondo yese kana iko kuchipatara futi tsamba hongu dzinodikanwa dzinobva kumapurisa, asi munhu ofa here asvika pachipatara nekuda kwekuti haana tsamba. Tiri kuda kurapwa itsamba kana kuti murwere anenge asvikapo. Ipapo mhuri yeZimbabwe paonei, pagadzirisei kune utungamiri hwese hwemunyika aiwakaongorora mitemo inogadzirwa nesu, mitemo ngairegedza kugadzira isusu. Hayi muli yeZimbabwe besides i-distance yokuthi izibhedlela lingakhangela khathesi kusemakhaya ukuthi even kungenzakala esenzakala esinje phela umuntu yabe sevele kude ukuthi azothola uncedo lolo, kodwa efika khonale bathola ukumdileya ngemibuzo eminingi. Kufana lenye indaba eke yachasiswa lapha enkambeni phela emapholiseni ukuthi bake bathola ukubuzwa kakhulu amaphepha ikuyini, ukubuza imibuzo eminingi, kodwa kulesinye isikhathi kulamanye ama-situation ukuthi isikhathi sokubuza at least umntwana mele abe elatshwa abantu bebuzwa ngoba vele indaba siyazi ukuthi emthethweni indaba kayilobi noma umuntu ungazubaleke kanjani kodwa indaba kayiboli. Nango phela umntwana uyabe esemoteni lokho emile basazama ngapha likhangela i-distance ukuthi basuke ngaphi ukuze bafike emapholiseni ukuthi ba report ukuze bahambe futhi omunye umango bayafika esibhedlela bese lithola lani sokusiba le manya isikhathi kumbe ama-hours kumbe ukubuzisiswa umntwana esifa. Ndinodawo zvakare soko kuti vanhu tinge tichinzwisisa. Isu togara tichitaura kuti isu Drewmas media tina chekuita nezvematongerwo enyika. Tipo pakuti vanhu voterai ningi kana kuti ningi akashata kana kuti ningi akanaka. Aiwa, isusu utungamiri wamunenge masarudza ndo watinongomhanya nawo panguva iyoyo, asi chichemo chedu ndechekuti mitemo igadziriswe, kwete kuti tine zvechekuita nezvematongerwo enyika kwete, asi mitemo ngaigadziriswe ichisutana nemaconditions masituations atinorarama atiri kwatinogara mumamisha kure, zvipatara zviri kure, vanhu vatomboshinga kusvika pachipatara vanhu chamurayika pamwe mwana uyu nhasuno angadai ari mupenyu. Chinorwadza Andrew ndechekuti upenyu haudzoke, munhu kana afa zvasiyana nekumhanyisana nembavha. Muri yeZimbabwe ndio nhau yatanga tiinayo. Sise kuona kwedu baba vataura, baba naamai vepano zvakare vane mwana ashaika vanotaura vachiti vakaita accident end of last year pakatanga kunaya mvura vakakuvara. Izvozvo
nhasi uno poitika zvituko zvakadai uyezve zvavanomboudzwa kudzisvondo zvinoratidza kuti zvechokwadi panoda kuti vanhu vagadzirise kana vachinamata vashinge kunamata kana vari vekuchivanhu aiwa vashinge kumhanya-mhanya zvinhu zvigadziriswe ndo mararamiro edu vanhu vatema. Mhuri yeZimbabwe siphenduka njalo endabeni yethu leyi hayi kukhanya kule ndaba ade siphuma kuthiwa abantwana isenzakalo lesi singayikenzakali bake batshela ukuthi hayi kuzaba legazi kulezinto ezifuna ukulungiswa emzini batshelwa phela siyakwazi ukuthi abantu sibelieve isintu kunzima kodwa izophela izinto ezenzakalayo kuyafana lokuthi umuntu lo ube ngumuntu right bebekhuluma umama ukuthi ubevuka ekuseni ngezikhathi bembone right ephathela abantwana okumnandi okuthandwa ngabantwana kodwa just from nowhere uke wahluphana efuna ukubulala ubaba wehluleka sefuna ukubulala ubhuti wehluleka kwagcina sokusenza ukuthi abulale umntwana lokhu sithi ukuthi kuya kungumoya kumbe yingozi phela efuna ukulungisiswa okufuna ukuthi kulungisiswe izinto lezi kazilungisiswa nje kumbe singafaka umthetho hayi kodwa zifuna lathi esintwini ukuthi sihlale phansi abadala sibone ukuthi indaba ingabe ivela ngaphi kodwa nxa kunje siyabona ukuthi sigcina abantu besifo okungazwiseki ngenxa yokuthi thina sodwa sesibaleka siyala singakwazi ukuthi siyenzeni. Esengwenze sethu lokhurudzire kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngatisangane imune zvimwe zvirongwa muri yeZimbabwe tarisirai zvakare chirongwa chatiri chaburitsa ndofunga mangwana kana kuswera mangwana tiri kwa odzi vanhu vekumanikaland makuzvifambisa sei zvakare ya imwe nawi aiwa rinenge rari rimwe zuva tichange tiriko kumanikaland kwa odzi timbonzwa kuti mudzidzisi ari kunzi akutora ropa revana vechikoro chicha akuitika zvakare. Mhuri yeZimbabwe khangelelani phela enye indaba ebuyayo khathesi ngesikhathi esincane lesi sizabe sesilitshela indaba yako odzi phela ngale kuthiwa kulo teacher phela osengani ubesenathi igazi lomntwana asazi kubva kwandiri Andrew Neshamba Lothando class ngatisangane yimo nezvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga